Masquera say muri Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanka kukuyepa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchikuwa gara subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe, tadzoka nenyaya ye mwana weku St. George's uyo Aita tsaona Harare muna Harare Drive. Anwa vice head boy wepa St. George's High School wanonzi Ashley muri Zimbabwe tawigirai mfananidzo ya Ashley uyo wamurikuona harapo ndiye Ashley wacho aisangana netsaona muri Zimbabwe. Wati ngoti tiri pakuchema muri Zimbabwe nyaya inorwadza nyaya inosirisa. Ashley ari kunzi anga achangobva kupedzesa one of my final exams ake muri Zimbabwe anga ari A level pa St. George's ndiye aita tsaona muna Harare Drive. Aita head on netruck iro ramurikuona rapo ndiye anga nemota yemeruni rapo muri Zimbabwe nyaya inorwadza nyaya inosirisa yaitika muri Zimbabwe. Ndofoti ngoti kune muri kuti tingoti kune muri yekumba kona Ashley amwari ngave nemi munguva ino muri Zimbabwe. Uyezve tinongoti mweya wa Ashley ngauzorore murugare muri Zimbabwe. Ndo nyaya tatakuigirai chida kuradza mifananidzo ya Ashley. Ndofunga pane nyaya tatambokuvigirai pertaining this accident muri Zimbabwe. Tichanga tichikupai madetails pamusoro penyaya yemunguva inotevera. Kana usina kusubscribe, please don't forget to subscribe kuti tame chikupa news dzezvinenge zvichiitika muri muno muZimbabwe muri Zimbabwe.